Muri Zimbabwe muri rudadiso, tinodada nemi, musipo hatipo, tiripo hamupo. Ndoza vazhinji vatotsamwa kuti munhu ari kutaura kuti kudii uyu. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Kusangana kwatiri kuitaka muri yeZimbabwe tichiri munzvimbo iya yechirumanzu. Sekuimbisa kwandakaita takakuudzai kuti tichakuunzirai mhuri yaNyakuponda tinzwe kuti inenge ichiti kudini. Pane matambudziko here avari kusangana nawo kana kuti avaisangana nawo mhepo isati yabata. Ndo mhuri yatauya nayo muzuva ranhasi. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Melania Chapanya dari muningi mama mate mailinit ndinobva kwachiweshi paninye inini apana zvandinyanya kuzwa zvakati kudai handina kuti nditi mhepo dzaimbofambawo dzichinga asi pamwe zogona kungoitika asi munhu zvisingapindi kana mujere mako handiti handina hangu chandoti zvandakaona zvakaitika handina zvandinoziva uye nyaya ndakatozongoita yekunzwa yakaitika iyi ndakanzwa kuti zvakazoitikawo zvakamira zvakadai inini handina chandakaona ndakangoita zvekunzwa. Saka kumhepo makaionawo sei mhepo? Kuiona kwachona kuti ndirondedzere kuti ndakaiona so zvinondinetsa nekuti hapana chandakaona ndahandisipo. Hamuna kutombogara manzwa kana mhepo yacho ichitaura? Inini pachezvangu ndisipo. Alright. Aiwa zvakanaka. Ini ndinoitwa noMeni Chibaya. Ndinobva kwaChiweshi uko. Nyaya iyi yakaitika zvemashuwa. Mwana akabudirwa zvechokwadi kuti ndini baba limiti toda kuripiwa nenyaya dzakaitika. Zvechokwadi zvinhu zvakaitika, asi kuti ndingati nini pane zvatakasangana nazvo here zvokuti zvingati matambudziko kana tichiyeka kuti zvatakasangana nazvo zvinoenderana nenhiki ndinenge ndakunyepa. Hapana chatati taona saizvezvi. Hatina chatati taona, asi tangotiwo sezvo iri nyaya kana kuti iri dambudziko rakaitika mumhuri regai tingozviita chimbi oza hatizivi kuti nerimwe zuva zvinokonzera maproblems, nerimwe zuva zvinogona kukonzera zvinhu zvati tisingachavwisisi. Saka tangoti tichiri vapenyu tikwanise kungozviita nokukurumidza. Nekuti panga paine mubvunzo wangu inini ndepekuti mwana oti akubatwa nemhepo then mobva matongotenda kuti ndezvechokwadi handi tinobhadhara pasina rimwe dambudziko ramaona. Pachokwadi hapana dambudziko ratataona. Ndokwazisai musi. Ini ndonzi Sidney Chibaya. Ndobva kwaChiweshi. Tauyawo musha uno nenyaya yenhau yatakanzwa yechokwadi.
mukuinzwa nekuvimba nekuti zvakatoitika ichokwadi nekuti techinzwa nevanenge vari mberi kwedu. Saka nyaya yakaitika ndeyekuti pane mwana akabudirwa nemufi uyu. Ichokwadi nhau iyoyo yakabuda ichidaro. Isusu kutendawo kuti ndizvozvo tinotenda nekuti hatizivi zvinoitika mberi, kuti pamwe mberi uko togona kusangana nematambudziko. Saka takati rega tikasire timanye, tikasire tavhara nhau iyi kuti isazobudikira, tisazotambudzika, sekuti mhepo yaitaura ichiti mukasaripa ndoda kuripa, asi mukasaripa muchazosangana nekutambudzika. Saka isusu pachipare zvino tasati taona zvakawanda zvatati taona kuti ndizvo. Zvimwe tosangana nematambudziko, tosangana nawo ichokwadi, asi kuti ndizvozvo kana kuti hazvisi hate tisingaziva. Asi mukudaro chete ndinongoti tatirega timanyire, tikasire tavhara nhau. Saka tauya kuti tiho sangana nawo, kuti tiwirirane, tibatane pamwe chete, tipfuudze chikamu ichichi kuti tiwane kurarama zvakanaka. Ndo nhau yatauya nayo pano. Ndotenda sekudaro. Pamati munobva kwaChiweshe, Chiweshe kumaicentral here kana kune imwe nzvimbo inonzi Chiweshe iri kuno? Tinobva paChiweshe, paChirumanzi, paChiweshe apa pamhiri peHoly Cross apa. Alright. Chirumanzi ino. Tanga chida kunzwa kubva kwamuri mama. Hongu paya makatitaurira dambudziko, makatitsanangurira zvakatora nzvimbo. Asi toda kuzwa ndechekuti imimi mukurarama kwenyu kubva zvafa murume wenyu, hamuna here kana hope dzamaisangana nadzo dzaikuratidzai kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka? Ndinganyepi. Handisati ndave nechandakambosangana nacho. Ndinganyepi kuda kana zviri zvokuti ndingati ndagumbugwa ndechingoti ndagumbugwazve, ndisingazivi kuti ndiye andigumburisa. Asi kuti nditi ndakambomurotawo, pamwewo zvokungorotawo chingosemunhu wandandigere naye, kwete kukuti pane zvakashata. Ndinganyepi. Zvinhu zvanga zvingori normal semazuva. Vana ndandichingovegere navo zvakanaka. Kana pane zvimwewo zvokuti une usingazivi kuti zvandagumbugwapa ndiye wandigumburisa, une usingazivi. Asi mukurarama kwangu, kugara kwandandakaita, ndandakangogara zvakanaka. Ndofunga mazvinzwira muri yataura kuti aiwa wanga uri muchechetere mvura yeguvi. Hatizive kuda pada, havasi kuda havo kufukura hapwa, pamwe changa chakachaya. Munoziva kwamandi kuti zvanga zvakamira sei. Ngozi zhinji dzinotanga dzashungurudza zvikuru kwadzinenge dzaparirwa. Asi vataurawo kuti aiwa isusu hapana changa chati chatanga. Hanzi prevention is better than cure. Ndo mashoko avatipa muzuva ranhasi. Andrew Neshamba signing off. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikupai. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.